ngatichirei tose. Zvekare yavanonyanyanisira mhuri dzavo zvagara zviripo kuti vana vakatadzirana vanoenda pamberi pachangamire voyananiswa kuti vagare zvakanaka mumisha. Saka tirikutambirai, hachada kuparadza nguva, ava titange panyaya yedu. Izvozvi tibveratanga panyaya yedu tifambe tisakokatachena. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndinoti murume wangu wandashedza uyu akandisiya pamba mwana ane 3 months dzekubarwa. Handizii kwaari, saka inini murume wangu ndinomuda. Kuya kwandaitako kuti ndimubvunze kuti ndoimba yacho here kundisiya ndiri ndega youchendo kwaunoenda. Munenge musati mapedza nekutsanangurama akakusiyai zvarini murume wenyu kuti vari kunyora ava vanatsubata nyaya yavo ndezvarini? Last year mwana ane 3 months. Last year muna April. akangobva pamba abva angwena. Chokwadi. Saka nhasi matumi makwira dare kuti muda kuti akubudirei pacheni. Chokwadi. Ndizvo nyaya yenyu yakareruka henezi kutaura nokuti wamakwirira dare ari kare dai asina kuve richishupika. Kwari kwako kutumire kushe nekuti munhu kudya ngambomira paakazopuhwa semunhu ndopaakafona kati ndokona mwana ndopandamedza mwana ndopandakamuti kutaura kubva last year kaona someone shomhirini kwazotidikakona makasiya umutumba kwani akanditara pandaindomogara naye kwandaigara ndopangondisiya tapa muchini vatongi makafanze tirikuda kuyananisa vana nyika yamadziva yedu wechifambi nokuti ukatarisa vanhu vakagara pamberi apa izera nomba kuchada kuenda pamberi ichabereka mapurezidendi munyika ine madzimambo enyika ino. Saka tavana kuchinzwa murume anova mukadzi ane shungu iyo zvaakafundiswa nemurume wake zvaasi kuwana mazuva ano. Saka akwirira dare munhu wake kuti chamadhondudze pawanano yedu. Uchini wanzomabvetaura mukadzi wako iyo aiwa taurose murume ukachaaachita mukadzi wako ka hazviiwo uri murume voisi ngaregere utikwire tivatonge vanhu. Mukadzi wako chinonzi mukadzi nomurume unochezi wakamusiyani gore rino April. Mwana wenyu akura sei? ane gore 5. Avari kuti makasiyana 3 months ndomataurira maita handizive kuti pakusiya kwatotaura kubata zvichaachi nekuti chakakura chakatanga kukura mukazvidi isusu nyaya yemitauro handendibvunza kuti mitauro iyi matangiro ayakaita ndeyekuti wanzi wakamusiya rini? gore rino muna April ndokwausiire inini kurarama kwataita nemadzimai ndakazoona kuti takaramba tichigara panogona kuzoita mhosva. Inini kana kuti munhu anoita mhosva burikidza neimba kwavo wandarorawo madzimai avo nezvinenge zvichitaurika mumba nezvavanoendesa nezvakundifonera inini chiudzwa madzimai avo isusu tichigara mira handinyazokunzwisa urikuti kubudikidza nemitauro ini ndakasekepo urikuti chigo ukaramba mudzimai here munaipwepo chii chaukaita because waratidza kumusiyano kakuti ndazosiya nokuti mota unoti anogona kufa muchiri pamwe chete here ndozvaakushedzera mwana wako uyu kuti tichiri pamwe chete here mwana mwedu ndozvadoze tiri pamwe chete muri pamwe chete
Une mudzimai. Oh, saka ukurova dzeiri. Ai chimbobuna. Kutaura kuti iwe uri kusera dzeiri. Komapi yako izvo wakamudzidzisa ari kuzoona kubva April wawataura zvamanje manje. Handizivo kuti vanenge vachida kuti ndite sei nezvirwere zvangu nekuti ndini handingangoita zvinhu zvokuti ndongoita kuti handichangoiti. Iwe unoziva kuti pesika kutaura baba ndichawatotaura bhozi chakunetsana chacho unochitaura chawakwirwa dara unochitaura uri kungotsenga-tsenga mazita handiti uyu ati tichiri pamwe chete here handitika zvino kana vanhu vari pamwe chete chinovabatanidza imba yemukati handizvo uri kuita nawe here zvavanonga zvichiitika mumba yemukati saka muri pamwe chete hatikubvunza iwewo hauzivaniko uraitiwe hatikuparadzaanguva nyaya yako inyaya yekuti ungadai waigarisana kutaura nekunotaura kuti handizive kuti chiri pamwe chete yakapinda mimba yemukati nokuti mukadzi uri mutindo wake kuti mukadzi wokuti wakamusiya kwamusha uri kuti tiri kunetsana kumba kwenyu panopa wakazomboenda here kana tete vake uyu vakagara kumashura avo kana kuti wakaenda kunoti panodiyananisewo nyaya yemukadzi waungatambudzwa nawo aiwa yatapana kwakamene ukaenda kunama takaenda kuna tete vaifambira nyaya dziri patikarongana tataura natete nyaya yacho haingazienderana shamari taura nhasi tisitaanaako chii changa chiri kunyatsonetsa tonodziri wendite rotusiye mumwe handiti zvii zvazvinetsa pakati penyu nyaya dzimba medu inini madzimai hatina chatinotaura chisinga wedrese rinovhurwa kwavo madzimai ava zvavanoita zvandinotaura wenini havambozviteereri unobereka kumunhu wai wauya kuno usina mubereki anozvakashoka kumashure uri mudzimai wako anomubereka kumashure uri kuti chiirega tinzwe uri kuti chaunetsana nemudzimai wechii chapakuti uti aina handichatopinda mba yake mukati tauratidza inini ndoda kungobvunzeka zvakanaka aiwa kubvunzeka weziwanisa nomukadzi unobvunza changamira inoda kutonzwawo dambudziko ramunalaimba menyu wane kubatsira tipinde pakati pariri handizvo zvii chaizvo zvatitiuranda mwamwa ndaakusiya muwangu rega ndiite zvatiri kuita iye akangogara chite kumba kwangu mitauro kuna madzimai yakaita seipi mitauro yakaita sekuti pakaitika zvinenge zvaitika munhu anogona kuti ndakasvika nezvokumati kuti ndisiya mvura muisa mvura munhu aisa mvura anotaura mabhesi wende unorara mune munhu unorara musimeya panenge pangoitika nyaya inenge yaitika wasvika pamba woti adzimai ndiisirewo mvura handizvo adzimai wakuisira mvura ndizvo wobva watora magumbezi voenda kusipeya right ini ndodzoka svikangorara vaenda kusipeya unobva waita sei mira timbonzwa vaenda kusipeya unobva wadii ndodzoka mumba munhu atowaridza ko chii iva vanenge vakatsama sikati zvitaura avo ndovandanyara kurara zvangu unobva wakarara mukumbi handonorarama waingani kubva kubasa uchiuya spei imba yani iwe spei imba yani iri kunext door here spare zvinoda vanhu vachiwira aiwa tati spei imba yani pindura ndeapo handizvozvo pamwe adzimai vako vadonoita rudo nevari muspea dambudziko rako nderekushutire muspea ndakabata zvese wati handizoziva hangu kuti mune muchida kuti tiite sei panyaya yakaita iwe shamwari uyatikudze iwe unomborwara here iwe kana kuita machi unomborwara kana kuti wauya wakaputa
saukubvunza isusu kuti handizokuda kuti tinogamba kwakuereso iwe uya kubvunza ende wabuda pachena kuti ukuratidza kuti april handizozvo hauna kubva wambobatana futi nani but iye pakutaura kwaita kutotaura kuti ndi april wegore rechii handizozvo and iwe wati orati rekandodaiwo nhasi ukaona umba mamume uyu mabuda john iwe uchisvika uchati kuti apindura mira shamwari paunonzwa dzimuseki inofoisa vanhu kugadza mubvunzo wako wepindura nguva yaunoda ndati nhasi unokaona pita achibuda mumba mawasiya amaya uchati iwane 3-4 months ekubunde natikane nazvo hamwe nekuti vantu musenda mameseji ekuti yautore hembe dzako muavaita yavagona wata ubatikani nechi kureva kuti vanhu vari pamwesheterera imba ndopatisaura mberi usati wabvunzwa nechangamiro unobvunzwa nezimakorokota kuti mukadzi uchimuda here ukati ye chitoda kubvunza kuti chipedza nyaya yako uyu mukadzi auya kukwirira dare ari kutaura kuti iwewe wane nguva wamusiya kumba usingamupepondera ukamuraidzisa iwewe saka ari kuti nhasi isi kuchibvunza kuti uchiri kumuda here mukadzi uyu zviri kwauri wezvo mukadzi ndo wako isati kuti da mukadzi wako isi asi toda kuendanisa vana uchiri kuda here mukadzi akukwirira dare nokuti serimedza kutaura pasakabvunza papakumashoko daita wabvunzawo kuti vanoti kudii nemashoko yako hapana humbo wati kuona unokodzera kuti utaure mashoko yakutaura panapa tati mukadzi uchikumuda ndizvo itaura unoziparadzira ngoere tokubuda pachena hauchada mukadzi ika sungunura mwanamunda unomunyembe saka anga ari raiti mukadzi kuti uya unitauriri pawana mwedu nokuti zvakamuraidzisa zvinyangosamupe mwana mudiki ukamutasa muteto ndokuti changamire ndovanosungunura munhu kana aramba saizvozvo wataura kuti wauchada nokomechezva vanosungunura vari vaviri usadanura saka iwewe manje wabuda pachena manje akuchiparadzire nguva yokumboti nomuda mukadzi wangu amai baba umwana zvataura mazinzo vati kudi muri kuti wokuti ndopapa ani mamba tiri kubvunzire saka ataura hanzi handichada hanzi murume wangu nendinomuda sezvo atiwa haichandida indinomuda handizoti papo pachafamba sei mwana mudiki handikwanise kunorera ndega mwana asipo nokuti pakutanga anga anditi anondida ozoti haichandida hachaziva hanzi mwana wandika usati kuti unge mukuchugizi shamwana nokuti anomwenda achitozvaisa vana kangwa kuda kumumwe mukaka achada chii mukadzi ari kuenda panext handizvo dzidza kuchengeta nekuriritira chii muri kwako ndo pano kuchengeta mangwana teera zvandidzawo ndati ndo vanhu vanokuchengeta chii mangwana chirere mangwana chinoita sei ndochiita zvavanosvidzaidzwa kuti life yemapochogiza inangidze shamani indichitori gwekwe paura handisi kubva mwana mudiki ndotizenge ari kubva nokuti mbii inini madzimai angu ndataura kuti handisingachengeta madzimai angu inini ndiyo nyaya hombi yataita madzimai kuti mwana wedu mudiki akataita nyaya dzakawanda madzimai ndiniro wakadema madzimai vakauya vanyaya shuku vanotoita basa mainoshanda madzimai avo asi nhasi unoudai vataura kuti handina zvindinoprokaita uye iwo kana uchiti mwana ndichachengeta kana kuti adzimai ti tidzokera ndizochengetesese mwana ndizvokubvunza chena ndinombota kuti ano madzimai no ndinofunga dzanzandipinda asi pane yamatara yemwana tidzokera tichengete mwana wedu kana kuti mwana ndichachengeta waunai kuva mutsvuku futese kuzvinhu wanga wazvanga mutsvuku nemutemo waenzanisa haikoorega makaradha achienda pa
Wandinzwa kunouya makava akaenda navo uri kuti chii ini meinganzumbuye tomeche unzoti panenge pane dambudziko panataka kuti kahwani jo ndochiri kudedza patapa tofurikisheni tudiki kana chikonzero chinosvitsa chikonzero chinosvitsa vanhu kubva pakutaura kwamaita chikonzero chinosvitsa vanhu pakurambana saita chiwanda saka mukuona chikutenderera chikonzero chinonyatsosvika inyaya yekuti dzimwe dzenguva vari ukuku vane bhorodhero dzavari kutamba dzekuvhomora godzi dzakakutokanganwa kana kuti inyaya yekuti ava vane mwana saka kuvabata kwacho hakuchisiriko padhuze wakuwandira uko nokuti tinozviziva zvipari munozvitanga zvichizokuremerai kana musana iri mutete varipo ana soro jena okugadzirisa moenda pachisindi mupurwa orodza mukadzi wako ushamani yakazonyasokunzwisa kuti ntauro yetanga ndakataura madzimai ndionya yedu vakanditi inini mamusina kundondisuma kuti maoda kurova mukadzi ndakati ndizvozvo asi kuti ndonya yavo madzimai vakanditi zvonya imimi itai zvamafarira ende izvo vanozvikwanisa ndakati ndondiite zvandokwanisa zvino nemi mutakwanisa ndokuti ndonya yavo inye vakanditi munotondiramba zvinhu kaitwe ndokuramba isewe ndikutaura kuti ndonyaya yako ezvinezvi uko nyaya idzi dzirikutozikanwa ndozviripo ndo pakatanga nyaya idzi pakutukwa everyday kumba kwakusvikofunwa namai zvizase ndomatangiro yakaita asi mukadzi wako aimuda zvako ndomatangiro yakaita nyaya iyi saka chimira chidai tikapagadzirisa isisi nhasi apa uri kufamba zvakanaka dai takapagadzirisa isisi wozisiyenepo janisipana rikabata itizenda unokumuka kana unochoka wosara nemura futi wanzwisisa chokudetsera kugadzirisa muzina wako wozibarika rinotangira pauri wandinzwisisa iwonongani handozvibata ende ukune mukadzi wako arikutaura mashina kuti murume undomuda achitoziva kuti kwatinoungana aripadikidiki anga pasingagadziriswe aidza mafamilies enyu kumukadzi kana kwamuri kuti muyananiswe ngadai yesina kusvika kuno plus wataura zvakanaka akakuudza pauta vanondisuma chete chete ka nai akakusuma zvinhu zvinoendekana zvinoendeka wazvinzi wanzwa munhu saka zvatava kuita manje zvinorerutsa ndini ava vaisa paruzhinji chibva wawasuma kuti unamai mambo wachizvinzu pano feya hasi zvokuzvifara mukuseri kuti zvakazopira mukundida but kuna mazizo handikumba ukwao kwano vamwe amaini vakauya ndisingamira kudza dzakaita mhosva huku achabata anobatiswa huku nachangamira ndiri kupanzwa maini vari pasahombe kwatiri tese aiwazvachakaipa konai munhu akaseka mwena handije yake muregeka nemwene yake imimi muri kuti mbiro usumaya ndapanza imai mukuidere mai murume wenyu muri kumuda ende imba unotoisunganidza wekaizi ukada kutaisa tumwe tona marwei eji yemunhu avo wakuzodii unosara ndiwo pachii wandinzwisisa tsvaga chakoshera than materialities handiti chakakosha ndechomona kupa mwana wako uchirera mwana wenyu pai wandinzwisisa toziva hakuna mukadzi anongoguma baireka hwani zvinotombonetsa neta wandinzwisisa saka mudzimai wanzaiwa no ini ndatendeseka nazvo ngauiti gari handivainga iwewe wapanzwisisa makuenda here kumba uchibabanana sezvamanga mukuita 2 years ago chikumbiro zvakatinacho inini semutoraaoti madzimai imba inenge unoda kwacho kuinenda nekisaikuruwa but inyaya yekuti mumba tinenge tisina kugara chinokuva kuti isusu tisakugara inyaya yekuti ninoona kataura zvandataura
zvinofanira kuva zvedu kutoti ndakataura kutaura chatoitika ndechekuti ndanofanira kumunhu aitomvura zvatoda kuita isusu zvinenge zvichigadziriswa kumba kwavo waita zvakanaka ende takupa nguva yekutaure nhuna dzakubvevani wapanzwa mwanangu hanzi musha takaita tutu akauya achita I love you ndiani angazopindura kuti I love you too ndiani kuna tete wakupinduri kuna amai kana baba wakupinduri ndochiti pane gomuno yacho hanzi noka semavambira atikaita chinchini tifambe tivangani anosara vachena ndiwe wandinzwisisa baba namashowedza dorwani saka makadana muritu ibatitamaiadjustment chete iri kudiwa handiti chimuudza kuti azvinzwa switi patauri idairoaswiti atako amone amai chodiwa pakugara chikuru chekurespektana pamusha uyu ndiye murume wamakawirira pano nai kana mauya pano matichangaveri wakubatsirei ndiye murume wamakawirira pano zvomba menje shamuri havo ndizvigini chikutaura mumweni kuti anoti tichitaura mashoko edu yomumba inozwa anzwa akubudira kuti mashoko iwayo amai somatauriro madzurero ari kuti pamurume pano kuti imba iumbake kufambe zvakanaka zvinokumbira kuti pamuchaita muno muchienda kumba kwenyu chakunetsa itaurei nomurume wenyu ivai munhu anoti murume wenyu ndiari akapenyu atete wamuona kuti vana murume waka vakashaya yesi tombotaura murume wavo anoda kushaika ndimwari vane murume wavo mazuva mangu achitaurwa panapa kuti baba venyu naamai kana vari vapenyu vari muimba mavo hazvinakidza mai musaizi yamuri timangwana maenda pano mumwe murume mangwana maenda pano mumwe murume manzwa achitaurawo achiti chazokonzera kuti nditsvage mumwe mukadzi kutaurirana mashoko asina kunaka mumba menyu muchizoburitsa mazwi mamwe kunze akati zvakutoita kunge fanike kwatezvera wangu ndokunwe kuri kubuda mashoko ekuti ndipesane mukadzi wangu hatichada kutaura zvakawanda nyaya yenyu inyaya yachangamirira vari kuruvedzera vana vavo muchino unza mazari kutaura pano pamberi pachangamirira hatitarisire saizi yenyu yamuri kuti murambane iwewo uzonzi mangwana mukadzi aenda mwana uyo akunochengetwa kumwe nababa vamwe nokuti mukadzi wako uyo kana mangwana anogona kudiwawo somadiwe wakaitwawo nemumwe iwewo but pariya ari kuudzwa mukadzi wako kuti pari ashamise inini baba wangu vangana vakati 6 mashure mangu muno vakomana 14 manzwa ipari baba ndo vanonzwa kuda kana vada vakatora vakachengeta mutemo unoti ngavakwanise kuchengeta mhuri iyoyo irarame zvakanaka kwete kushungurudza chi vana vemunhu sei vanzwa changamiri vachitaura kuti uri kuti ari kupona nei bhozi mwana uyu mwana mudiki ana amai vari muno vakuru vari muno vatokura vakura vane imbi dzinenge dzangu idzi amupira nemakotsi mazuva mairi unotobabatsira zvinomabiya pari kuti aiwoka gandiende pamberi pachangamire pamwe mabiya ngo angadzorwe saka changamire vataura vese apa vadzora wakuti kudii izvozvi changamire chiva panyaya yavapedza inini ndinomumbudza kutaurana ataita munenge muchikuda kumamwe mazwi andinenge ndisinganzwisisi sakatovana mukatoti munhu anosvika pakusendera kuti yakutororenge dzake murume wangu aite free saka ndinyatsonzwisisa kuti nyaya dzacho dzinenge dziri dzakamai makasenda meseji yakadai ndaida kumufunditsira nekuti ndaiziva kuti auye kuno ndakamusendera nezuva chimuti uya kamwe ndikazowana vanondirora ndino hembe dzako dziri mumazvi tichiuya kwamambo ndibudire pachena kwete zvavari kutaura kuti makaisa meseji yekuti uya utore hembe dzako murume wangu aite free dambudziko riripo nderekuti makaenda kukuru is not don't be propelled by emotions pane zvakawanda zvinenge zviri kumashure kwenyu asi izvozvo
ngazvisave zvinokupai decision kana kuti ngazvisave zvinokuitai kuti muite dzimwe pfungwa matsvaza tiri kutaura murume wenyu akutaura kuti mazuva aya akandibata kutoudzwa kunzwa kutore hembe dzako kuti murume wangu aite free kanganisa singazoti ndikutadza wachinzwa chamwari muridzo womukadzi ndiani saka murume anotonga pandindani Bate chachikomba ichocho kuti ndinoenda chobana mambo kuti chatoweshwa mboma ndibhadhara rent chiri kudiwa mushamari mukadzi weanza ari kuda faka moto fm handizvozvo indakunoita mabasa enda unochoka kutokuda mwana wekudotongo chichobva basi muri vanhu ndozvinakuwanzanakusama pane vamwe vanota hasha sedzehwiza vangu vadingura makumbu badamusava kuti vamwana vaita sekunakawa undoba pasvika chitadzi avabva apa vachishedwa zita pano pasamuni handatoziva kuti vanhu ava ndiona kuda pamberi kuti mumwe angakatobata mwana wake kasvika nemukadzi wekusvika vamutambidzana vakudai zvatodinanetsa tozongopakutorwa nyaya yechipa aiwa tinatwese zvandakakuita shama sofa zogakuva tomboona kuti kurovedzera pataitawo panoperawo 3 months zvinezvikumira sei munodzoka vanhu mondipa feedback kuti mambo aiwa zvamukabatanidza zvezve zvaakuendeka kana kuti zirai gumbu handizvozvo iwe play your part sababa ende kuchandifadza icho kuti ari kumaintenance ndiani kubhadhara asina urataura kuti bii futi chama tisati tapinda mukudaro tiri kutaura nekuti tinogona kutotaura pedano toramba tichisangana nematambudziko nekuti kwazvinenge tichitori kune nyaya zvinhu chaizvo dziripo mazwa nengazvikuru saka naida munzwisisa kuti nyaya yekutaura nemadzimai avo kuti iyi nyaya iyi vaitambira nyaya iyi nekuti nyaya iyi ine mazuva akawandisa akawira nyaya iyi nyaya yavanotoitambira iyi ndonyaya yangu achibhei chavo kuti takatosvika mudare izvizvikuti unoita decision yako nekuti ini handisi ndaita izvozvo zvechipara chokwadi vabvunze amai ndinokubvunza nemabenyu nyaya mukutaura yekutambira chipari mukutambira nemwoyo unoda here kana kuti mangobvumira nekuti muri pana mambo saka zvekutaura muri munyari kuti nhasi uno zuva raanoenda kunonyura mambo tichavasiya tinenge tava ngani hamuzochinja mpaka aiwa ndichinja nekuti ende chandinakidza ndakuisai muhapukadzi vangu vana ndikati 3 months handizvozvo kana zvabhenda uyai papi mundiudzoti zvakufambika kana ese kunotambirika uya tokupa dheti ramunouya mundiudzoti zvakatambirika here maakugara sei wanzokomana wapabata unosunga tone pauriba sunga tona isimuira kuziva nyeko vanodanana hagi yoyo hana yakuita seya mamamaziya chifua chikuita simba unofanozvaropa mhanya aniti zvakanaka ende munogara zvakanaka panopea 3 months wazvineiazvazakafamba nazvo famba tizwa tichii panyaya iyi akataurika nyaya yekuti nini zvinenzi zvandine edzi madzimai akachiti zvikwama okufira muchizvi ambe vamwe vakafuna vachiti
vakatouya kuva vakaenda nemazvadzi avo vakatora vakati vamweni vanotora mwana wangu ine muzvipatara anotestwa AIDS akabatwa ane AIDS naizvo kumubata pauri ndakaenda kumba ndakanyarara ukana pane maresults here amakaenda kuchipatara mimi muchinonzi mukutestwa AIDS andizvambonaona ene maresults avo vakanditi ndikutozviziva kuti makaudzwa kuti mamarozvavanenge vachitanga ndakati mimi semusina kundudza kuti ndozvakaa ende inini handina zororo panyaya yechituko pamwe pacho tinombotaura tochase kunge nyaya yagadzirisika ati chituko naikadzi wako chokwadi mvura madzimai dzimwe nyaya dzatisunonyatsoramba kutenda kuti zvimwe zvinhu zvakaitika zvinogadzirisika nyaya iripo ndekuti tamukomera kana waona peji rakaita ukanenda dai rakati very bullshit and look at what is going to be written on the new page. Once upon a time, izvozvo zvezvakaitika tora zvakadarika wozoti rekodhera zvichaitika after mabhabanani anechamani ngesaka kuti panopera 3 months dzokai kana zvaramba tinoziva kwatinoenda asi sokatambokuutirai wandetuzira shungu dzako dziri pakuita sei kuda kupruvha kuti ukuhwara here kana kuti harusi ndopane shungu dzako unongonotestwa itakura mudzimai wako munotestwa misi handiti mishini iriko kana mukada kuita self testing kunenge kunoenda $30 mukaenda kuchipatara unokupa self testing changamiro nyaya yamamakwira nyaya ndinoona apa inyaya yekuti pari kuita vanhu kupinda pamakuhwa pari makuhwa kupinda vanhu mashoko achizofamba achifa kumurume mashoko achifamba kana zvina kumukadzi vasingade kuti misha yevana iumbike saka isi tinotarisira atete mazvi ati kutaura pano mukwanzo mwana uyu murume wake ati ari kumunda murume wake changamire pano vavapa nguva ye3 months kuti zvamange imimisa atete wevana vese itai kuti matambudziko kuti musha uyu ana tete vake wo yamaifanira kuva makagara kumashure makambogara paseri right chimene zvinyamai kana kusambogara pasi zvamaifanira kuva makaita nezvatikutaurira maifanira kuva makatora tete imini womukadzi tete wemurume mogara pasi moyananisira vana avo kuti musha wavana uenderere mberi nekuti tikatarisa vana venyu ava vane rudo rwakanaka vanoda vachizvenzvanavo saka changamire tingapedze nguva nyaya ndeyenyi imimi chitai zvamukodzero zvamataura yamaita vanhu vachipinda tipinde pane imwe nyaya tapedza vautira handizvozvo matambudziko ese anga achiitika tiri kuti tadhizova zvakanzwikwa kumashure tazvidhizova uyezve tatoisa uganhune kuti noga imba yenyu ndeyenyu vaviri mukadzi wako akazvinzwa handozvibata amai amene zviri kuitwa naamai vamazuva vanobva ndiwo direct kumukwasha patudza izvozvo zvinosiya nyora inenge isina kuita zvakanaka mumushochi wevanhu asi zvese zvakaitika izvi tavharavhara handei tonoamba toonodhezvipi zvichaitika after tambokuronya ivi zvichaitika ndo zvinotipa determination yekuti enderere mberi muri pamwe chete here kana kuti musha wacho taakuita sei taakuvhura nepakati maita basa